iwe chiremba thanks iwe nena rudo kana mauta musunga mazvi vanhu vese vari kufamba kuvanzwa kutaura penyu mudare namambo makuru takamire nyaya iri pamberi penyu nyaya ndeyekundipuma urori uda kuita minongo imwe chete yanongo dzako chitsukane maredara utaraizvozvondimudederu dundo estri itara kuna chiremba thanks namena so I'm sorry, Dad. Mama. I'm sorry, Changami. Ngachiende kobhadhara chikwereti changu kwambuya kwemurora wambuya kusotera. Saka ndobva ndaona anamai akamire murodhi kudara akanditi mbuya mudede ndikati ndauye zvikanzi pano ndikati muzera mina vanoti ndiuye ipapo ini handidi zvemumatare murodhi zvikanzi aiwa uye pano ndobva tatoenda svikipaipa zvikanzi muzukuru wambuya chiremba hanzi washaika tikati wairwara here zvikanzi aiwa hanzi wanyura kurwizi rwana mbuya nyahwimo tikati zvikanzi ndikati saka mine ndisvitse dhora rangu apa ndinodini ndodzoka ndikandadzoka todini tokwidze kuende kwambuya chiremba vandaendese dhora riya vandatodzoka paipa takutodaidzana newamumwe wese kubva tatoenda kwambuya chiremba tasvika kwambuya chiremba kuyana mai kubva tagara pasi saka ndakabvunza ndikati kwambuya chiremba acho aripiko zvikanzi hanzi aende kwarusapi ndikati zvikanzi ndikati kuti ari kwarusapi saka isusu akadzi akuru tingagarirei pano pasina mumwe mukadzi mukuru isusu ngatidini hambai kurwizi ndikati komai vacho zvikanzi mai acho ari kugadheni ukanga watori pamba pawagadheni acho nekuchitoni ndikati kourimomo uyendiya zvikanzi ndimai muroro wambuya kusotira ndiori mugadheni uri unotoanyengera kuti waone kuti vangauya kumba kunokusei ndikati ndikati isusu ngatichibve pano ngekuti mukadzi uyo akasvike panapa hatizomukoniba tanyanye kuwanda saka iwe meni nacho iwe kana auya panapa iwe unopinde mumba akanga azopinde mukicheni iwodino wochizopinda mochizochema muri papi muri mumba iyoyo kubva wakanga ari kungochema haana kudaira ndikati asikana handei vatatoenda tikati handei kurwiziko tabva tasvika tabva kurwiziko hatinazondosvike kurwizi mani takabva tandosvike patara papolisi yatonyuye mwana yakutoenda ndikati asikana une polisi ipo ndiye polisi yedu sikanga kuti ndiye ndikati ndobva tatsauka kudai polisi yakubva yangoti wopeserere bva yatomira bva tisusu takutoone mutumbi wanga angoputirwa mwana akubva takutongochema mukoma acho auyu ndo anganga ari mumotika umu saka inini motika ichinzi takuenda nambuya asuduruka ini ndobva ndasuduruka kudai pendakatendera kudai ndobva ndakasangana nambuya awo iwawa ndobva tatombundirana kubva tatondundurudzana kubva taende kugara kumapeto kuuswa tagara kuya takutochema avo vese vari kudini vanhu vari kungochema saka ini ndabundirana nambuya taatakaite zvekutsikisa ndakamunzimangu munzimangu chinoiziye machemero anga ari kuite vanhu nemachemero akuitwa izvinezvi kubva ndakupura mbuya vaya kudai kubva ndacheuka nditoona kamotika kakatomira kamotika kachena tikati komotika iyi ndobva ndatoti mbuya dama mai chiremba anenge auya sikanzi ine ndikati kamotika aka nemachemero akuita ndobva akamotika kaya kazozenge kabvivhurwe nhingirikini windo kuti anhu tione pekudini pekukumburiranapo aka iri windo ravhurwa iri ravhurwa saka iri remumashure ndo ranga rina uyu thanks ndobva ndati ndana thanks mutori nanaro bva ndatosimuka paya muya waya wasara tatati kosimuka ndabva ndaende pakawindo paya pana uyu ndikati pendakada kuti zvikansiya mwoyo wako wafara mwana wangu wafa wafirei mwana wangu kufire munda chaiyo unofirirwa nemunhu shandi mwana mudiki unofire munda unobate gejeri anenge ikabveti tseu ndobva ndati suduruke mbichana kuti andinyatsokunzwise kuti uri kupedzeredza here kana kuti chii chari kuita
ndakazwa thengiso hangi wadzokorora zvichita nomazwi iwayo kuti mwana wangu unofire munda here, mwana mudoko unofire munda, munhu mukuru here, wadi kureni achindinongedza iye kubva ndatobvawo pawindo ngoti paenda hwani kawindo kacho kanga kari kadiki kudai, munhu hwani ndiwaenda wobvapo popinde munhu. Ndobva ndasuduruka, ndobva ndachita rege ndichiende pawindo panari namai yacho. Saka mai chiremba anga akagadzikwe pakati nomumwe mukadzi wanga ari kumapeto nouyu wanga ari mudzidzi wemotikari, iwo wanga wakagadzikwe pakati, iwo wanga wakagara ngechepakati. Saka wanga apinde pakawindo paya wakaenda kosuduruka kudai, inobva ndachienda koisawo kusu kwangu papi pawindo paya. Sikanzi moyo wangu wafara, mwana wangu wafa, mwana wangu unofire munda here, mwana wangu unofire munda, shati chai kufire munda. Ndimbuya manje uyu mukomana wapedza mbuya. Ndikati ana saka inini kutori kuti ndagara ndiri muroyi pachiremba kugara kwenda ndakaita nawo. Ndakabva ndaperwa bva ndasuduruka futi pakamotika paya. Ndamira kudai anesi akabva ati zii kuchema. Vese vanga vari pamotika ipapo bva vati zii kuchema, hapana wanga achachema. Wanga akuchema muzukuru wawo mukomana mukuru wanga ingoti zinyinyi zvokuti sekuti munhu wabvira kare chiita sei achichema, wanga asikuchadudzezwi. Anesi obva atoti zii. Inini ndazongogumbata, anesi azongogumbata kuti asi chii. Akadziva kundidaidza kuti sori mbuya mudede pane zvetakuitira. Ndikati izvi zvaitwa naMwari kuti inini ndidini ndiziye, dai ndazozvizwa nemadziro komiti handina zvendaizodima zvendaizoita. Zvikanzi newe motika we ana mbuya chisudurukai, toda kuti tidini ndichifamba. Bva mukadzi uya angoti tsutsuru mumotika yake. Saka pamberi pacho ndichi pamberi pacho chingoti tara pedzi ngechepamberi pacho pamba pakamire mubvana wangu ipapa nomururu. Mbuya chiremba akabudisa futi mazwi iwo zvikanzi mari kuzoona akawafa mwana wangu kufire munda, mwana mudoko unofire munda, ndisati ndazviona pa mwana wangu kufire munda, mwana mudoko unofire munda. Inini munhu mukuru mandishaya here, madi ureni. Mubvana wangu vatotitetsumire, mwana mudiki vatotitetsumire. Ndikati nairozi ko unochema, handiti ndini mai wako here, zvandiita mai chiremba ndathengisa apa handiti wanga uchizviona. Saka iwewe unochema kucheme mazwi ari kutaurwa namai chiremba, handiti ndini mai wako, tinoroya tese. Motika yanga ifamba ndichana kubva yangoti ndichana kubva yapera. Ndazosara ndikati asikana zvemadaidzira zvako. Kanziwo ndikati handi pataenda ndokwamai chiremba. Tasvika kumbakuya pane bedroom kudai, kune kitchen kudai. Takasvika mai chiremba aneta atoabata azongwasiya vazongete zviya zvekugara zvekuti vaneta. Ndobva ndangosvikawo bva ndaenda kubate muroora maoko wendawo iye wanga ari kugadheni. Bva ndatomubatawo maoko kudai, ndikati amaishandi ndo zvezvinoita Mwari, Satani unofamba. Bva ndatokumburana namaishandi avo, ndandogarisira sekwindi. Mai chiremba akatanga kungochema futi echitaura mazwi awo ekuti mwana wangu wafire munda. Saka sabhuku akati iwe mai chiremba unandiripe huku. Mai chiremba akangozoti chemi bvanyara, bvazongoti simu, bvabude panze, bvasvika kuchione huzukuru hone uyu wanyura uyu, bvakutotanga futi kuchema echitaura nyaya yemunda yeiti mwana wangu wafire munda chi. Ndichakusatira vakati ndakwendese kwashi unoenda koripe mbudzi chai, kuti wabvira kare ndikunyaradza usinganyarara zvendotaura usida kunditeerera. Gadzogadzo mai chiremba akabva anyarara. Ndopinda kanoti panapa inini ndimuroyo papi. Ndatoti muroora hambai kumba kutaura wangu muroora inini. Ndatoti tiri muvhereji imwe chete. Ndatongoti bvataenda. Ndasvika kumba kuya ndakasvika umwe muroora atobike azwe nyaya yekuti kwaitika nhamo kwamai chiremba. Wanga atobike sadza pamwe chete isusu naiye ndotanga anenda atobike sadza rake mubhuri. Ndotosvika ipapo ndikati maita chiremba zvendaendere kutaurawo zvihombe. Saka ndisineiko mai? Ndikati bvunzawo maoko rumwe muroora. Zvikanzi mai akumhuri kutaura kunasi nababa ashandi nambuya ashandi. Hanzi makauraya mwana kumhura rimwe.
ndikati saka ini kunhamo panapa kunhamo kwamachiremba pana unodini hake baba unoenda baba ngatigare pati atagara musi waeke mwana mangwana acho vakabva vaenda kutori mutundu kubva vauya chechimangwana chacho mwana akuda kuigwa anhu echiende kumakuwa ana webhuranji wakabva vauye kumba kanzi amudedeta wepanapa nyaya yataurira ndeyekuti muye kupi kurufuko ndikati kurufu wakomana zvikanzi kurufu kuti uda kuti muye kurufu tinotaurirana nekwachiremba imi moyepi kurufu ndikati matauririro zvikanzi tinoone zvetinoita ndikati alright ndikati aya manje akomanena ndiri kunyepera kuti kwachiremba achida kutaura nesu anotora sabhuku rufuko toende kwasabhuku nedare rasabhuku tondodii tondozwa kana vada kuti kumbire ruregerero inini ndiri mutadzi wofuti ndinokumbirwa ruregerero kana aine zvimwe zvinhu zvauda kutaura pamusoro pazvavanodini havo vanozongotaura saka inini chiendai modini motaurirana nawo kana wabvuma kuuya kwasabhuku totaurira tingavati vauye pano hazvichadini hazviiti asi tinoende ipi ikopi kubva branch chairman uya ndiri PC nasekretary wake vaenda ngekuti umwe wacho akabva azodzoka zvikanzi ngekuti mamudede zvatataura kuti imimi muri branch chair saka ndopetanga tataurira kuti hamunga zvinhu hazvingawaine musangano uyu mwana watoigwa nemusangano zvinhu zvosvisirwa mumaoko memasekretary imimi musiripo chinozonzi muri mukuru wemusangano chii ndozvatanga taurira panapa ndikati manje William haangauyi ikweyoba chiitai kuti tiende kupi pasabhuku zvikanzi alright regai tindotaura nekwachiremba ndikati alright ndobva ndasara pamba pangu pandagara vaibva vaenda tsotsi dzatakumameno kuti kuma 11 takazotona vatakure mwana vakutondodii vakutondokotsa vandokotsa mwana ubva adzoka kudaro vaiva hatina kuzovaona kudini havo kuuya kwavo ini ndobva ndaziya mai ndikati right apa paite nyaya inini zvindava kuchita handina chendiri kuziva saka inini nyaya yangu ndotodii ndoende kwambuya kusotera ndasimuka pamba ndoende kwambuya kusotera ndiye sabhuku mbuya kusotera vandasvikondoshaya munhu kubva ndazoona mbuya kusotera aya akubva pamachiremba paya akutodzikise materi kuti vadini vauye kumba kwavo saka vakanga chienda kumba kwavo vanotodarika nepadhuze nemusha wangu ini ndikati ambuya ndanamboye kumba saka chii hana kuona asi mukomana ndasiya ndamutaurira kuti ndichadini ndichauya mbuya kana wauya zvikanzi alright nemukomana mbuya kusotera azouya zvikanzi mamuri kutonditsvaga ndikati enda ndi kutokutsvaga mbuya nhau yangu ndeyekupumwa kwendakaita kuoninuko kutarawa mbuya chiremba natengi vakandinongedza mbuya zvekuti dai panga pari kuti pane hama dzangu ini kana kuti vana vangu kana kuti ani pangadai motika yavanga vari ingadai isina kuzotsarukanaba saka ini ndauya kuti ndinzwisise kuti vari kuti ndiri muroheri vari kuti kana mbuya isusu manje idzodzo dzeuroi hatitongi dzechida isusu dzeuroi tiri masabhuku dzeuroi tinotodii tinotoenzanisa ndikati saka maenzanisiro ndotode $50 saka inini ana angu anga azouyawo achiti aende kurufu rwokwani rwokwamaichiremba rwuya vakomana nevasikana nemukwasha saka mukwasha ungu ndokatozongoendwa hake ikoko zvatangudi kubva zvazi ndinambuya kusotera ndode $15 kwamapangana $50 ini nhasi handina kana shiri ndikati saka zvikanzi regai ntombodzikire kumba vaende kumba kwakeyo vadzoka zvikanzi ndauya nayo ngati ngatidzokere futi kwambuya kusotera tione kuti mbuya kusotera totaura nawo tadzoka kwambuya kusotera kuya tabva tazosvika mbuya kusotera ari mumba mangu ndikati ambuya isusu ndauya nevanawo panyaya iya ndoenda dini ndoendaurira zvikanzi hamuna mbuya kusotera munzai mari yacho $15 pandapa mbuya kusotera akati ndichadaidza mupurisa wangu unoendepi iyo kubva azodaidza mupurisa wayambuya bvamupechi
kamari kaya ichichimutaurira kuti zvataurwa mbuya mudede ataura kuti ndakapumhurekupi kwachiremba. Robva mupurisa uya azoende kwambuya chiremba kuya vasvike ikweyo kubva achizoataurira ichipe tsamba iyanga yenyu. Kubva zuva rakatanga tanzi titenza tienzaniso kuti ione kuzopfuurira. Zuva rachero harina kuzoitwa ba, zvakazondiwa ana achiremba akazonzi baba wavo hapadini ba, vatazonzi tiite rimwe zidei, vatazoende kwambuya kusutira kuya. Ini ndakasimuka inini nawana wangu 4 nemuramu wangu, vataendepi kwambuya chiremba, kwambuya kusutira kuya kwaSabu. Tinongati mbuya kusutira ngondozvita chai taendeko kwambuya kusutira kuya tagara. Saka inini ndakawana mai chiremba ichiya nemuroro mukuru. Kumashure kwawo kwanga kuina arume anonge 5. Ngamkwashawo ere mumwe wacho handichamuzivi kuti ndiani nevamwe. Saka ndakabva ndati ndikati inini anangu anoshaisha kutaura, ana mai chiremba anoshaisha kutaura. Saka inini ndikamirire nyaya iyi panapa pabudi chakaita sepa pasibudi chakanaka. Saka ndakaona mbuya chiremba atopinde pagedhi. Atopinde pagedhi vatondogare pabonde pedanda akagara. Ndobva watogara ipapo. Ini ndobva ndatopotere siri kukicheni yata ndinotatusanaga. Vasamagara mbuya chiremba. Ini ndichingobvoko ndakangosvika akandichirire kwandisipidzi. Ndatoise dhuku rangu muhiri. Ndatoende kumupurisa waSabu. Ndikati soko zanzi mbuya. Ndikati inini ukwana ndichadiba. Handichaendiba. Dhuku ndadini mufukuru wangu ndatoba. Saka ndashaishira Sabu, ndikashaishira Ishe anhangani 2. Ndichazouya ndogadzirisewo ushaishwa hwangu. Endai mataura kuti ngavachidini hawo kwachiparara. Mupurisa bvaendeko. Asvike kuya vataure semataurire kuti zvanzi nambuya mudede handisi kuchauye kuba. Ndashaishira Ishe ndikashaishira Sabu. Saka inini ndichazoya ndowati kana achinditsuna anongondidini hawo anongonditsuna. Ndobva ndatogara. Nguva diki ndakaona vana vangu vachiuya zikanzi mai hanziuya nedhuku. Ndikati chinonzi dhuku achichadiba mwana, achichabudiba. Endai moti dhuku handisi kuuya naro. Vana vayadzokera. Nguva diki kubva kwauya mbuya kusotera naSabu namupurisa wauye nemudare wacho wambuya kusotera, nedare rambuya kusotera. Vasvikopinde mbuya mudede isusu tauye pano taurire kuti mutipe dhuku. Nyaya yombotanga yataurwa dhuku yedhuku. Kana yapera mimi muzopfukuriti. Ndakabvunza mbuya musotera mune makore mangani? Ndiri mudiki hangu asi mune makore mangani? Amene utakati mune 70. Ndikati panopfukurwe munhu makambopaonei? Kana mbuya kusotera hongu. Ndikati panoitwa sei? Kana panogona kana kufe munhu kana kukwara zvakaipisisa. Ndikati right. Ngamandipindure zvakanaka mbuya. Ini dhuku ndinga ndakutaurira ndatumire nhume. Saka pandakuchikuudzai inini kuti ndashaishira inini sabhuku wangu. Ndikashaishira Ishe. Saka dhuku handisi kuchadini ba. Asi padhuku handisi kuchabudise dhuku. Ndakutoende kwamambo makuru. Saka ndambuya kusotera kuti kudara ndikati ndozvendakutoita zvacho ndichadzoka ndogadzirisa. Zvinoda kugadziriswa zvashe wangu nemimi sabhuku wangu. Mbuya kusotera akati kana wadara hako inini ndakudini? Ndakuita. Ndobva ndauya musi wekutanga ndakaona apa pakavharwa panapa. Zuva rechi2 ndakandaona pakavhurwa. Ndobva ndanhengirika. Ndobva ndauye panapa. Zuva rechi2 ndichidzoka pakabva pa iyo musi wacho wendataure nyaya yekuti endai dhuku ndashaishira Ishe naSabu. Baba chiremba anonzi akazosara achibudise mashoko anoti kaende dhuku musha waende dhuku. Musha iyoyo dhuku remukadzi wangu rinogona kugadzirwa. Richagadzirwa. Kana ragadzirwa mukadzi wangu akazorisunga unogona kufa. Nemusha waende dhuku. Ndinyorere tsamba yende kwashe kuitira kuti ndidini ndipuwe dhuku risati ragadzirwa nguva ichiripo. Sabu kubva tore sekretary wacho wanga aripo
bvatoretsa nengi vokuenda bvanyeretsa bvaende kwashi bvaini ndazo musoenda zoye kuno kichitu ndandatana makusena acho kuma 6 ndopenda kapuwa tsamba ndichida kutoti ndodo kuye kuno kuti ndichimhangare chi nyaya ndirenge kati alright bvandatongwisa tsamba yapa bvandauya pana bvandasvika sekretari ari muno bvandataure nyaya yangu sematsanangurese endaita ndikati asi ndine tsamba yakazonyorwa pasabhuku ikaende kwashe ikabva yazikazosoma futi nashe ini yekuti ndidzosere chi dhuku bvandaibudisa ndikati tsamba yacho kubva yaverengwa zvikanzai nyaya yapapa yedhuku vakanga vakutonge yedhuku zvinorota akutotonge yehuroyo saka yedhuku endaimaudze kunge achiisiya yakadaro imimi yekucharika ishe iyi ndiyo yemuchaenda kotora sabhuku moenda nekwani kwashi mundotaure zvamakaita nekutadzweni ngokuti ishe wenyu akazodzikana kukuite zvekukutirondai kukuteerai hazvizonakidza ndakanga ndambotaura kuna sabhuku kudaro mashoko iwani saka mangwana chaive sekretari wendenge ndichitoendepi kwashi ndasvika ndatoendeyo ndapfuurire kwasabhuku vandandota mbuya ndo mafambiro endaita asi ndanzi inini nemi tiende kwashi ndiende kokotama kwashi nemimi ndokotama futi pemuri ndekuti ndakakushaishirai saka sabhuku hande vandangoitawo zvinoita vandatobuda ataenda vandasvika ikoko panga paine vedare ravo iwesha vairi vandatosvika kubva ndabvise chiembero changu tikati nyati tokumbira kuti nditaurewo nemi zvikanzi ataura heni ndobva ndati nemonemozhu ndikati ndokucharika iko ndakaita saka ndiri kukumbirawo nyati kuti mudidini ndasuna mundiregerere nyati akamboramba akatiziva zvikanzi mune rake rekuti handina kuzenge ndakurondai dai ndanga ndakurondai ndazoite zvokukuti idzvi nyaya chaisaizonaka basi maita imi zvadini zvanaka ndakuregererai kubva kuna sabhuku wangu kusvike kune inini wacho alright inobva ndasimuka ndadzokera kumba ndadzokera kumba kudaro ndakazoona sekretari washi ari kuuya nganzi mbuya mudede ndikati ndauya zvikanzi ndauya ndikati zvikanzi kwachiremba atokuisai pashi ndikati nenyaya yei zvikanzi nenyaya yedhuku ndikati alright ndaapa rumano saka ini kudhuku ndinodini hangu ndinoenda abva tazoenda kwashe kuya taona ishe hapana taenda futi ishe uya handichazivi kungazi kuti hapana handichazivi kuti zvakanga zvanzipa pa bva zvazonzi dare ririko musi wechingwa kazvanzi china saka ini china ichocho ndandodedzerwe mwana wangu wanga adonha nenyaya yeshuga idzi nebhiki ndatoenda mbuya usoti akasara otosvika apa pamba pangu inini ndisisirepo mbuya usoti zvikanza mangwana acho makusoti zvikanza ndauya panapa mbuya mudede aendepi zvikanzi mbuya mudede akadedzerwe mwana wangu kuita sei kurwara zvikanzi manje dare riri kutoripo papani kwashi ndikata zvikanzi alright asi mumhai ndokwadini kwaenda asi nhasi vanogona kudzoka ngekuti vadozozotere mari kunzi kubika nemapiritsi bva ndatouya soti rabva atenda kwashi kubva ndonzi kuri kudika nedhuku ndipe mai ava dhuku dhuku ravo ndivape dhuku ravo ndikati ndivape dhuku ravo right isambanisi iri kutaura kudaro right inini zveushendo zviziva pane pendinoda kunzi nashe ndidinini ndisvike saka regai ndopasvika bvandaenda kwashe wangu ndiwamuka ndobva ndasvika ndikanziye ndikati nyati ndauya ndazwa kuti nyaya yadini yatongwa saka matongerwa ayo padhuku apa ndopane umbo hwani hwangu hwese zveparipo pane umbo hwangu hwese ikapa amai awo dhuku chendichazoende kotaura kuti ndochibatisa chezvinondechipa svikananyati inyaya yekuti yatongwa musipo nyaya yemu ikatongwa usipo
mumhangari akazoenda iwo mumhangari zveusiku unondotaura zvaanodi zvano. Ndikati manje nyati ndandine chikumbiro chekuti mundibatsirewo kuti dhuku iri risadiniba risatorweba ndokuti ndo paamune chibatiso changu. Ndakanga ndakasarudze mahwitinisi angu akanga akandihwitinisa ave ndakaona vari parodhi vechizonditakura. Ndovanga kuti ambuya isusu sezvo tisu takakonzeresa kuti tiende nemu tinokumiririrai. Saka munongozwa kufa muziya kufamba kwemashoko. Vakazoya vachitaura kuti pane zvetanzwa mbuya mudede isusu panyaya hatichadiniba hatichapa kwandiba patiremere. Ndikati horaita stan dini yenyu rekerai chero ini musoro wamai ndini ndinawo dhuku iri ndinaro. Saka ndo chibatiso changu ichochi ishe uchandipupurira kuti dhuku ndirori. Saka inini asikana dini zvenyu zvanzata ndingoti tikutaurire nguva yechipi ichipo. Ndikati zvakanaka asikana hazvisina ndaa. Saka ishe wakazonditi imimi mbuya mudede imimi endai muya nedhuku ndigare naro ino. Ndikandagara naro kusvika musedare renyu dhuku ndindicharidinini ndichabudisa mudare kuti dhuku isi. Ndikati ndakamboda kupati ndikati inini ndashata. Ishe wangu uyu wakandiregera pakutadza kwendakamuitira. Regai ndidinini ndipe ishe wangu dhuku. Vandasimuka vandati William makumbo angu azvimba ndiendere nedhuku iri kwachangamiro. Wati hanzi namai nambuya mudede dhuku iri. Mwana wangu basimuka vaenda naro. Asvika ikoko zvanzi ndava nedhuku zvamakati mhai yawo inaro. Saka vati makumbo angu agwadza dhuku ndiro riri. Ndikati zvadini zvapera. Kusiri ndo musheya ndakapasira. Saka dhukurawo here zasi. Anawe. Toti. Rawe. Vaenda sikirita. Ndiro ndikuza dhukura ndo mbowa. Right. Iyo nawo hanzi makandifuma. Vazere vanhu vakazotora dhuku iro iri nhau yeurumbo hwezvamaiita munoti chii. Vanopadai ndo panotaurwa chokwadi kana paine fungidziro yekuti muroyi ndopekutaura chokwadi kuti ini tinobvuma kuti wakaroya mwana wedu so that kuti tione dambudziko iro musazodzoke naro. Havasi pekuhwanisa. Mzuri chaka. Tikira kaitika chiitiko ichi. Tikira kaita chiitiko ichi. Ndakanzwa shoko rekuti mwana wangu ashaika. Vataenda kwanga adonhera mvura. Tamona kwa Akashaka rini? Muswa anonzi Shateo Chiremba. Ashaka muswa? Muswa 30 September. Yala. Taenda ndakakwanisa kutora muvakidzani wangu anova Aaron Bisotera kuti tiende ikoko. Nditiri kuenda ikoko nemanzira because ndatobva kuchikoro kwakuine mwana ndatombomuona. Nguva ndakadzamiwa zvakanyanya. Tiri kuenda ndakatonge ndatobatwa nepfungwa kuti kana kutoti ini ndizvipfudze zvinoita. Tasvika parodhi ndikada kuzvisa mumota ndinge ndindosigwamo. Asi Aaron akandibata vataiwa sviti. Vataenda vatandosvika kurwisa. Vatasvika shuwa vataona mwana wangu kuti ndiye ashaika. Vatatorwa statement nemapurisa. Tapedza izvozvo polisi yatakura mutumbi namukoma wangu kuti wauye naye mumochari paGeneral Hospital Marisape. Takuda kudzokera kumba anonzi Machokoto anova mudhumeni wekumufusire. Achibva aoneswa chimiro kuti tiri kumbira kuti titakurewo wanhu. Because patambosvika parodhi tambosangana dambudziko rataona naro vanhu vada kutozviyeyo. Togona tanhamo mbiri kana nhatu. Vatadzi ngavachipinde mota. Vatapedza mota vataiswa pakati. Kumapeto kuine vanhu vanenge vari kuti tisakwanise kana kuvhura tichibuda mota.
tasvika pahighway mota ichipa giveaway chitaingochema tiri mota. Munhu akakwanisa kuuya pamota patati ndambuya wangu Damba vamwe vanhu vese Aaron Kusotera akawanisa kuti no wanisa bara mota itupa giveaway tutoenda kwatiri kuenda. Wabata maoko patangoenda mbati tichingochema machemera taimboita kuti kana zvirizvo because ndine mashoko andanzwa mashure ngati kana zvirizvo mashoko andanzwa mashure pane munhu andandisukira naye anova mwana wambuya akataura kuti iwewe kana muchiti muda kurima munda kana mine nharo rimai da kuona tumodii mwana wavo anonzi William akataura kuti inini kana mine nharo rimai munda da kuona kuti chibabva chimuno chigoche here uri musi wa22 September musi wa30 September ndopakashayika mwana wangu. Ndova zvinhu zvakandi before zvatoita sekudaro dandudza shoko iro ndakaenda kuna secretary waishe Nehumba anova iye zvekare Aaron Kusotera vandiona secretary nemwana wasabhuku uyezve uri munyori waishe Nehumba. Ndine mashoko pakusanzana kwatikuita nyaya ndinayo ndine mashoko andataurirwa handisina kufarira kuti ndichinzwa ndichiudzwa kuti ndadzirima sida kuona kuti unochigocheri chibarwa chacho. Saka ndikuti handingozivo kuti ndo chimiro chandambudzwa ndasangana naro kuita kuti pakugara ramangwana munge muchiziva kuti zviri kufamba sei kugara kwatiri kuita. Ndopandakaita kuti ndinomuudze kuti ndanzwa dambudziko handi kwaitika chichiitika patauya kumba ndo mafambiro andakaita. Ndichakubvunza mibvunzo pastatement yako taurai idi taipai musoro imambo pamusoro imambo motaura idi musataura manje nekuti sekutaura kwaari kuita arikuti vanhu vakarandudzika handi taurai idi kabadeipa inini pamusoro imambo inini zveshuwa musi waitika chiitiko chindakaenda kugarisana ndakutodzoka hangu kubva kwarisana ndipo ndakasangana nemwana wangu newakusotera nevamwe vakadzi 2 vachienda kuutano. Ndotojoka hangu kuwawanzira hangu tikati muchikuda kundotenga zvedhemu izvozvizvi mazuva rakwira makuseni ese maamuripi ndatofunga kuti vada kundotenga zvedhemu nekuti vada kuti vadhemu wakabva wamira vamwe vakadzi vaibva vandibata zvangu aiwa tiri kuenda zvinzi shanda apinda vai mumvura kati mati zvika ndizvozvo ndatanga kutochema paya kataenda nevakadzi vaikui kwakanyorera mwana patatonyatsa kufa patara apa ndakambonyararidzwa hangu kuti musachemi zvinoziva kuti mwana akapinda mumvura zvinonzi asachemi. Patasvika patatoona zvidari mwana atoshaika mwana anga atoburiswa zvadaro izvo mwana pakanzi yaibva aiswa mota yemapurisa apo patatakurwa nemota yedu kutaurwa iyoyo patatouya nemota iya ndasvika zveshuwa pabasi stop ipapo ndikati ndipo paa pakatozara vanhu vevillage ipapo pabasi stop ipapo wandakaona zveshuwa paya pawindi ipapo ndimbuya wangu mbuya Damba ndiwo ndakachimidzana navo tangomiramira ipapo mota ndipo yakabva yatokurosa kuti tasvika kumba patatogara mumba muya tagara mumba muya patagara vanhu vazouya mbuya wakatopinda mumba wakatobata maishandi maoko vatopedza kubata maishandi maoko vachitoti kune muzukuru wangu manu mombe yako yakasungirira kuti ndaona yakombwa nemombe inogona kutungwa nedzimwe mombe dai vagona kuvaona zvokuita mwana achibva ati orit
ndimbuya ndowaitodaro muzukuru wangu vachitotaurira muzukuru kuti ipapo nditi ndakambotaura mashoko handini vawatobuda kwaenda indakatozozwa zvadarezvo ndakazonzwa hwana kuzoya kundorara kunhamo ndakazonzwa zvinonzwa kuti ndakapfuma zvadaro ndakapfuma wakapfuma zvikanzi zvadaro tagara ndipo wakabva waendesa nyaya yavo pasabhuku nyaya iyoyo yaenda kwasabhuku yobva tasvika wazvitaura izvo tingarambe tichienda ndakatorerwawo dhuku rangu pasabhuku ipapo makatorerwa dhuku renyu papo pasabhuku padare ipapo pandakadaidzwa kunzi yekudai semaitire zvotaita izvi pandasvika panangogara kudai ubva wangobva svika zvota kunze kubva wasvika bva wangotora dhuku rangu wangoenda nedhuku rangu iro dhuku rakatorwa papi ndakatore pasabhuku ndakatotora rine umbohwe pasabhuku ndakataura kuti wakanditi ndiri muremba ndasiridza ndakatoenda pati hazvina yoka taipukwa kuti inini dhuku rakatorwa pachii motika mamusingaiti kamotika kacho kanga kakadai ati pasabhuku hapana kutaurwa mashoko pasabhuku pakataurwa mashoko wadare iyo achangamira pakachangamisa ini ndoda kuti hangu pekutanga pane padhuku ndikuona kuti dhuku paumbowo handisi kuti ringakwane paumbowo hwenyaya iyi nekuda kwekuti awa wadaidzwa padare wakamhangarirwa waapadare ava wakamhangara wacho dare iroro waona kuti munhu amhangarirwa asvika padare wamubvutira dhuku wakabva wasimba wabva waenda padare ava wamhangarirwa wakasara wakagara padare ava kwakuteerwa kudaidzwa ndidzokaika vanhu vatitaure nyaya havana kukwanisa kudzoka wakati ndatora dhuku ndaenda saka ndiri dhuku handisikuona riine umbo hwenyaya iyi asi kuti nyaya iyi ingotaurwa isina umbo nekuti padare hapatorerwi munhu chii dhuku handina umbo imhosva yamakapara ungotora dhuku pai pari munhu padare zvava munhu auya muno mudare munhu otora dhuku achiti ndo umbo hatoi mudare kare hatova mudare uchitorwa saka umbo wacho uri papi chamuri kutiza chii chamuri muri kutiza chii kuti muti munhu auya mudare maakumutorera dhuku muti ndo umbo chamuri kutiza chii ndokuti ndipindire pamusoro handina chandanga ndiri kutiza chandanga tiza saka maitotora munhu auya izvozvi zvimakagara munhu otora dhuku rawo achindoumbo nechendenge ndakatadzirana newe here handizivi handivava kuti muyananiswe izvozvi zvivava muyananiswa motorerwa dhuku izvozvizvi rine umbowo hwei nenyaya yamauya pamberi pedare saka ndiri kuti ndiri kukumbira inini kuziya kwendinoita kumusha kwedu munhu unongotora bosha kwamaranga hakutokuzvichidaro kuti uri mweyo unless zvaakunzi muri kutongwa zvozi pane umbowo here tora bhurukwa uye urowe chii munhu dzava dziri tsika dzekudhara dzaiseenzeswa uri kutotongwa noti kuti iweyo munhu agara padare waakutora dhuku rake saka watotonga kamhosva nekuti hapana akutonga chauri kutorera dhuku racho chii ndosaka ndakaende kwashe nekwasabhuku ndichindatadza ndakutadzira imi mishe ndakutadzira imi sabhuku naiye futi mamutadzira mamutorera dhuku ipapa ndakanga ndakarasika handina kuziva kuti ava ndakatadzira saka nokutova imhosva yamakapara kana iri mhosva inozidzika asi pendakatore dhuku
ndaiziva kuti ndiri kutora dhuku pane munhu wakanditaura kuti ndichi. Aiwa, mauya pamberi pedare kuti dare riri kudii, riri kutongei. Ivi maakutora dhuku maakutiza dare. Ivi maakufunga kuti vanhu wauya padare waroda kuita noise. Muri kutora matanho ematare mega, muri kuzvitonga mega. Ndozvatinoda kuti mune muri kutizei kuti munge muchidaro. Ipapa ndakatoona kuti honde ingamuka apa ka. Mogozviona seiko hondo isina kumuka? Vandi muri vaperi muri vati imi muchete ndii munoteerera masabhuku here vamwe havateereri masabhuku. Ani kuuya kwavo kuteerera kuti tiri kundotongwa. Saka imi maakutyei? Sorry, ma'am. Ndiwani? Ni William Dede mwana. Ndanga ndiripo panzvimbo yapana inzvimbo yaida kuitwa dare kana panoitwa dare asi dare zuva iroro harina kuitwa. Kapaya kwakatiza rogozoitwa sei wakatiza dare? Waiguda kuti riri kwesei watiza dare? Mazita mambo. Handisi panyaya yedhuku hangu. Munepo ndoda kuti ndinyatso kunzwisisa. Maya wachipanda chakonzeresa kuti wauye kudare ramambo. Wari kutaura nyaya yekuti mwana afira munda, mwana afira munda. Ndaida kubvunza kuti munda wacho wakambomira sei pakati pambuya yavo nemhuri. Ataura uno. Musati masvika ikoko. Kada ataura. Dada makateerera atotaura zvemunda. Mukati tidzokorore kamuteerera matare achinda atotaura zvemunda. Zvakaitika pamunda. Ngatitende pamberi nedare. Pamusoro chakamira. Ndifana mai ava ndikuona kuti panguva yakasvika motikari chena iyi vachinobata maoko pakazotanga kupopota mukomana uyu nenyaya yemunda ndopavavangadai vakatora umbo ipapo vachizonoenda pana sabhuku pana ise vangadai kutonobudisa kuti dhuku iri ratotora pamotikari wandipumha huroi. Saka ndikuona kuti mai ava zvakatonozoita kunotorera munhu padare wotiza futi dare wakatoshora zvisireti ndomuonera kuzoisambe ufuka utori kuba mudare kuti munhu akatomudarika atomunyaya. Saka munhu kwatora mufuka utora pari kuitika chinhu chacho ipapo usatoenda kudare wozoenda nacho kudare kuti mbowa wangu. Saka waitora chinhu wamudare zvamudare zvisiri dare racho rapo wautiza futi dare racho handioni senzi yacho be wauya kutongwezi. Handisi kudzokerera chakaita maita enyu. Ini ndine mwana wamai avo haana kunyatsojekesa ba manzwi ari kuita sekuti ari kuratidza kuti aibudisa manzwi ekuti izvo sepoindi yakataura kuti inini ndakapuhwa chimiro chekuti izvo mukamarema munda uyu hamudyi makwere. Ndaikumbira kuti dai anyatsojekesa kuti manzwiwo paakataurirwa zvichizonangana nekunyura kwakaita mwana uyu. Chokwadi chiripo chaanga anacho nemafungidziro ake ngechekuti zvakabva ukoko. Inini pakuchema kwangu kana paine pakuchema kwangu kwandaita ndaiti mwana wangu kufa kwake ndarwadziwa singaiti nekuti ndine mazuva 7 chaiwo ndataurirwa shoko nekuti rima chibage chosvika shoko iro ndiro rakanyanya kundeedzera marwadzo zvina ndizvipfudze hangu kuti handakabatikana kuti muroyi wako wanga wachimuziya nekuti akakutaurira kuti iwewe ukarima ukaendera mberi vako hausizokadya. bvunzai futi zvekare ndichireva kuti muroyi wako unomuziva kubudikidza nemashoko akataurwa kuti hausi kuzopadya apa uye within 7 days zvabva zvaitika. inini muroyi handange ndichiziva asi chakaitika ndechekuti shoko chakati ndirwadziwe neshoko iri shoko rakataurwa rinovhura chero kana paine munhu anowanika akandiwenga anokwanisa kuita chikuita neni
achida kuhanda nezvinhu zvakaita ndaivochema nezvinhu kubvunzazve kuti wataurirwa iwewe saka uri kuchema naro shoko iroro wotaura kuti handirizivi futi. Urayi nini paura mwana uyu ndaizochema chidenda wataura kuti ndaida kuzvipfudza eka ndo zviri kutaura kuti ndaidafaka kana uchida kuzvipfudza ndinoda kufa kuti auri kupikisa mashoko ako iwewe awaitaura tokubatsira sei kana uchipikisa mashoko ako awaitaura iwewe because ndokuchema kwaiita kana uri kuchema iwewe wataurwa mashoko idzi 7 days sekutaura kwavari kuita mashoko eazadziswa saka ungachemere rimwe shoko ripi zvakubata maministeri maondera ndiita panyaya iyi mai ava vekupumwa nyaya yavange yakanaka asi pawakazokanganisa pedzikutira kunotora dhuku ramai vapadare nekuti awa zvechokwadi awa kuchema waitochema wachitodaro nekuti kana wakusvika pakutaura kuti nyaya chainetsanirana nanyaya yemunda zvinhu zviri pachena kuti wakatochema pacho pacho wachitodaro saka wakazongokanganisa wapakunotorera mai ava dhuku pai padare. Ndini sabhuku wacho ndinoombo kuti kutara kwazvakaitika ini ndandaenda kwashenhumba kwekoto ikoko handina mashoko ariko ava vazouya vachimhangara ava vapo padare ini ndakanga ndiri pabasa nokuti okwachiremba tipei mari tigopa vanotonga nokwachiremba vaiti mari hatina ndobasa rangakandizibata handina kuzoziva kuti avo mbuya mudende vaakutora dhuku mbuya mudende vatora dhuku chokwadi ndakatevera vanhu vaindituma kuti teverai ndimi sabhuku imi ndimatidedza kuti tiwane matorerwo edhuku ndikati kwete handini ba ndateera kudaro ndakatadza kuvadzora kudaro ndakapinda umba ndikati mukadzi mukuru ungagara here inhumbi dzaitawo sedzangu dzisina dhuku ndakatora dhuku heti yangu kwabvanda wako nanhasi haisati yauya yakabatwawo iko nanhasi haisati yauya iriko ameno mangu inotoriko ndakarwadziwa mwoyo nokufa kwomwana wezvechokwadi asi zvakaita mai mudende vakandigumbura ndipekuti ini ndaapo kuti vanhu tipei mabitonge iyo vaakutora dhuku vakandisora zvechokwadi vakasora ishe wangu ini ndakindibvura hangu wanga waine nyaya kana kuti papasina nyaya asi unokuita nyaya pasina chi tawaonesa kukanganisa kwawo taakutonga nyaya I think umboenda kuseri wechurura chakamiro taenda nechiremba dendera chiremba abva angosvika nekunongedza maya angotanga angutaura kuti pane nyaya yekupumhana ka hanzi nedare chokwadi pane nyaya yekupumhana hanzi iwo kupumhiwa kaivo ko haugoni here kubvuma kuti kana uchinge wapumhiwa zvechokwadi chiripo ungobvuma kuti ndo zviripo hanzi akafanira nei ndichitozivawo zvingatoya kudaro ndo nditoziva kuti hanzi unotoshandiswa kaivo unotorora dzina handisida kuhwanda nyaya ndinoitaura unotorora wotoshandiswa zvosingaziva unotorora vakabvunza kuti pane mwana akatoshaikwa arimo makwako ndikumaona asina kutodi kuchena saka naizvozvo wanzi wanda kuti wagadzirwa achirembati kuti abvise iro iwo neshairo
anoda munhu 2 kana kuti $800. Aiwa, rinozvikashana. Iyo awa maido wanzi ichokwadi chokuti vari kuruya asi vari kushandiswa ndizvo izvo kana awa mai vari kuita izvozvo vachishandiswa watonzi utori shai rekumusha kwavo chai iwo hawatoridiwa asi hawana zvaungadi kunondokumusha kwavo saka wanzinotowanzirudiswe kwavo saka chinongodiwa chanamiri munotaura zvakanaka chiwa mai avo pangu vachipa ripoti yavo pese pangu vachipa ripoti yavo ndaona kuti mai vane mweya vari kupanda nyaya so pakati kakatotaura zvinomira zvinoshamisa zvavataura inini hangu ndakaichifunga kuti kachanamiri mai wacho ubatsi ndozvetataura kuti ndibatsire vakati panofanira kunga paine vabereki ndikati zvaabereki ndovakatonditwikezve saka kuti ndichaite zvaabereki ndikavai panochangamire mondidini zvenyu mondibatsira ndobvise mombe mbiri idzodzo 800 iyoyo kwete kuti zvokuti ndichati kuenda mumusha handizvikwanisiba ndongozviitire zvinhu zvangu shairo rodzinga rodzokere musha kwaro mati nokushanda nemadhesi amai vetwa rini ipapa apa mari yendinayo haisinyatsokufanirana pataurwa nachirungu asi ndikadzokera kumba ndinoronga nemhuri yangu ndokwanisidzo chiite 800 ndimunondoona ndichiupa ngekuti shairiro harisi dotomburiona toisa panapa toisa moda nguva yakadii toisa magetsi moda nguva yakadii munofunga kuti munenge toisa magetsi adii nekuti munhu anobva aenda aiwa neshairiro handieitiba taurai kuti muda kuitirwa mangwana here kuswera mangwana here saka ndati ndombotanga ndandogare dare nevana mwana ari muno mashure pamusoro yeimamo ndofunga zvinogona kuda 6 months zvetiri kurima tikatengesa ndomawanire tinoita mari nakwari kuti ndogona samurembiri uya mudanga rangu rembudzi inotengesa wari kutaura si upfumi hwao ndinoziva mamiriro zvakaita zvinhu zvacho kuti zvinogona kutora nguva kupfuura inenge yatarwa iyoyo asi kana zvaitika pakati rinenge risiri dambudziko mai wacho chakamiro vari kuti ndadzo dzakutizvotengesa tokupai mwedzi 1 mwedzi 1 wahwiti ndotaura zvandinokurira nemandiisira hino kana pamwedzi 40 ingani February, March, April. Zvinoda ichangamiri panguva yese ifoma dzese vanikwanisi aiwa mhuri idzi dzanzi nachiremba dzizondiona hatingagadziri varipo vakandobuda vanoedzerwa akupazopindika madebadari saka wodzokera kuna chiremba takupai 4 months papazviri kunonga zvaita dzoka kuna chiremba
Mazalo William. Changamire. 30 April. 30 April. Mfanga zvinhu zvanga zvasiwa sendane direct. Na record yeTI test. Yeah. All right. Now, see what I mean.